zvakabatwa zvitaureka pane chimudende chakabatwa taitunga uyu at the same time mota yangu yavanga vainayo yanga ine mushonga pamasiti and pachakabatwa zvanzi anga achida kutora mota yako ivo vanotoziva upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko nekuti muchaona ichaita dumbe rwara muchenje muchifamba muchitenderera muchinetsana mega mega iya haisi nyaya iyi kwani ndinoda kuti taurwe kuti muzive kuti ukama unofamba sei nawe yekutanga yekutaurwa yekuvaka makuva embewa rega tidai so uyu ndine chombo mwana wanzvadzi muzukuru wedu ndine chombo munhu aita nyaya yaari haapo ndizvozvo ari kuuk ndizvozvo nyaya mbiri ndokuti dzipinde kamwe chete pane nyaya mbiri dzinofanira kupinda kamwe chete pane nyaya yekutengesa imba nokuvaka makuva inyaya imwe chete inogona kutaurika ndizvozvo nai mukuru iyoyo iri related handiti ndikuita kuti nyaya idzi dzemhuri inobva itaurika chingobata zvichivaita sei tapedza topinda mune imwe mukomana ari uyu ndine chombo inogara zvako wakatumwa usiriwe uri nechombo mukomana ari kuuk ari kuti mukoma samoni nake inonzi mukoma vakatengesa imba yatete $18,000 vakabata mari yacho inini ndiri kuuk ndiri kunetswa naatete kuhope vachiti mari yakafamba sei handisi kuna kugara kana kubasa handisi kuenda ndiri kunetseka ndiri kumwa right taipedza kai panobva pazopinda manje maonero angu inini ndikufungidza kuti ari kuti murume uyu futi pakuvaka makuva pamwe akashandisa mari ipi iyoyo nokuti akunzi akazoti ngativake makuva avavaka makuva ega sei akavaka vamwe vemhuri vasingazivi saka uya pamwane pamwe akakaromba sei achivaka makuva ndinoda kuti munzwisise ukupanzwisisa handina chandokubhabhatidza nekuti nyaya inofanwa kugadzirika saka mafungira angu ndekuti iwo ukaromba ukuvaka makuva vamwe vasingazivi mhuri wekwamuchenji ndizvozvo uyezve 18,000 pamwe ndiyo wakashandisa kuvaka makuva handisi saka nyaya idzofanwa inyaya inofanwa kupera nenguva yakanaka ndopindura hangu right rekanipedzise kuti ipapo pakuvaka makuva pane guva ramukazovaka ana asekuru kabva wazobhadharisa imwe mhuri kuti koiwewe munovaka guva tisingazivi sei saka nyaya idzi zabata vamwe vanhu vakubva wabhadhariswa ndisi zukuru mhuri ndaisiya yakadaro ngatifambe yakadaro mamusoro embewa zvakaitika apa zvandachifunga ini maifanira kutanga mationesa kuti imo mudzinza menyumu mumbori dzimba ngani kupinda munyaya yenyu zvakanaka nokuti togona tichiona imimi nhasi ndimuri panapa otomboziva kuti vatete avaberekwa mumhuri yakakura zvakadii toatapinda mairi imba yedu iri kuno kushamba yasekura muchenji inana baba munini wangu baba wangu ini ndo wakuru asi muri vatete venyu vari vamwe chete aiwa tena tete vakawanda sekuru wangu vani kutaura zvaatete bomba iripo ino nyaya aiwa vanga vari vaviri ana baba atete venyu mimi vane imba yakati kunze yakatengeswa nana baba wenyu vari mumba imwe chete aiwa vasumba imwe chete vasumba imwe chete ndeve imba yekupedzisira yechi4 imba yechi4 kuchine vanhu here kuimba yechi4 hakuna hakusisina vanhu baba mudiki vaiva varimo vakafa kare kwabva kwasara imimi nedzimwe dzimba kwabva kwasara uboiri isusu nevamwe vanenge zvokureva kuti imimi hapasisina munhu chaiyewo kwaatete aripa hapana kana taakuda kunatsotaura chaizvo hapana
atete ava mumba mavo vakanga vaiswa kumba kwababa wedu isisi manje izvozvo asi zvekureva kuti pfuma yavo ikauya haingodyiwa nemba 1 ngekuti yaestate kani inobata masaidi ese inobata masaidi ese haina maine chaimo mainonzi nhasi umu ndoimba yaine ndizvozvo chitsanangurai mimi pamukatanga kutengesa imba ndiani ukabva aitimboisiya kana siya kana ataura kuti vatsanangura zvakaitika ndozvekuti pamakuva apa ari kutaurwa takagara pasi nevaningina vangu tangai kuimba nokuti ndofunidza kuti inobva tipisisa kupi ndo kwatiri kuendapo takagara pasi nevaningina vangu kuti ngativakei makuva baba mudiki vainure vafa vachingota kuti vaningina vanangu vakaiwo makuva zviri kuita vamwe nababa mudiki vari kurwara vari pava kuti vakaiwo makuva zviri kuita vamwe takagara pasi nevaningina kuti vakomana ngatiitei zviri kutaurwa nababa tione kuti tiitewo zvinoitawo kuti zviratidzike kuti pane makuva ari pano pamusha nehama dzevanhu avapenyu zviri kuitwa vanhu vaningina vangu vamwe vakakontributa dzimari inini ndakakontributa dzimari tikasanganisa naiyo munin'ina iyoyo ari kuLondon nedzimwe hanzvadzi dzakapisawo futi mari tikanotenga matombo tikanyoresa matombo tikavati hapana akanga asingazvizive mhuri yese vaise vaizviziva vanin'ina vangu hanzvadzi dzangu vaizviziva saka zvadare izvi manje takaita kuti matombo aya kuti auye kupi auye kuno kumusha matombo aya auya kumusha vanin'ina vangu takataura kuti matombo takuendesa kupi takuendesa kumusha tigozoita se tigotsvaga tiri kuti tivake takagara pasi tikataura pamagamba ngatichivaka ichi makuva iwayo tikawirirana tadare izvo manje kuti magamba ndo patiri kuvaka pamakuva kwakaita munin'ina wedu mumwe futi wakababa mudiki anga ashaya baba mudiki ndobva vangofungawo kuti regai nyara dzemwana uibva yangoitwa pakati pamagamba ipapa paparadzwe mbatya dzake ndobva taungana baba mudiki varipo ivava ndobva kuti aiwa mwanangu hazvinetse nyaradzo iriko musi weSaturday manheru tikati hungu zvikanzira kuti imi muri kuya Friday makuva anovaka makuva Friday kana asina kupera Friday muzoningirikina muzopedzisa Saturday makuseni Saturday manheru mubva maita zvimakuva zvenyaradzo zvakanaka izopera svonzo zvakanakanaka tobva taita nyaya izviyezvi tobva tadaro izvi baba mudiki vakati imimi vamwe chiitai zvimakuva iwewo mukuru tungamirira kuvaka makuva ana sekuru vevaning'ina vako nanamai nababa wako ava vakomana vamwe madika ngavachitungamirira zvenyaradzo iri kupi iri kuitwa kumbako asi mese munenge muchiita se muchitaurana kuti zvapapi tobva tazongoti Saturday yekuseni tangasisa kupedza Friday Saturday ndobva tazopedzisa manheru kwe kuti vatasenda nyaradzo yemunin'ina uyu yatogadzidza nyaya idzedzi kati vakomana sekuru havanoda kuenda kupi kubulawayo kwakusenzera mangwana makuseni svono vanoda kukwidzwa mabhazi chidzokera kwaRarare plus inda achitiita se tidzokere nawo tobva taita se tobva tangoenda zvakanaka baba vakati aiwa imimi chidzokerai kwaRarare vamwe mbatya dzosara dzichipedziswa kugoiwa nevamwe imimi chiperekedzai sekuru vaenda ndofunga makuva iwayo akatambwa munhu wese achiziva dzimwe hanzvadzi dzanga dziripo vamwe vari kumunin'ina vamwe vari kwataita makuva hanzvadzi dzana baba vangu hapana panga pasina vasina hanzvadzi pasara 1 hanzvadzi dzese dzakapera asi hanzvadzi dzedu isisi ndo dzanga dziripo tobva tazopedza zvayakuti mimi uyu ari kuti semakaisa makuva musingazivi mese maiziva tese taitoziva ana muchinji vangani vari muno vese anin'ina vangu vese vari kumusha varimo vamwe vacharo 2 mumwe ariko mumwe ariko pane vamwe mashuro alright mukuru maizviziva here vanga vakambozvitaura tichironga sorry ndine ndiri kubasa sorry varume imimi muna baba no sei pari kuita dambudziko baba varipo kozi iwe haufaniri kubvunzwa nyaya dzedzinza kana baba varipo zvakaitika apa ndezvekuti baba zvinhu zvise zvataita ndaina ndinovapira ndati kana baba varipo vari ndivo vari kuronga vachikutuma iwe haufaniri kubvunzwa mubvunzo
nokuti wo mwana ari kutumwa nababa kuti inini kufamba enda ndichagona kuite inini ndiri kuti ita chichi saka ini ndiri kubvunza kuti ko ava vana vari kuzobuda vachibvunza iwewe mwana biyavo zvinotishamisa kuti isi tanga tiitese kana iye wacho wamuri kutaura ari kuti ari kubritain taitokurukura pafoni achitofona mukoma maapapi takuita zvakati mukoma maapapi pagwara kati mukoma maapapi achitonditi guva rababa wangu iro musaribate ndiri kuda kuzorivaka ini nyaya hombe pairi inyaya yemari yakatengeswa imba ndipo handeipa ipapo manje imba yakapiwa ini natete saka uyu manje uyu munin'ina uyu manje akati mukoma inini handina imba onai ndiri pakati kuda kusiyana nemukadzi imba yandinayo iyi itsobvesi koti kana ikatonga mukadzi ndakupiwa imba nevana zvese pamwe chete saka imba yatete iyi chindipai imbayo yatete ndokupai mari ndakupai mari imimi mune listi yevanhu yakatorwa natete kuti kaandafa unopa ningi mboita saizvozvo ndo zvatikazoita izvozvo baba vakanga varipo here havasi venyu baba vanga urikubvuma here kuti atete havasi venyu baba vacho aripo ndiye munhu anotonga nyaya izvozvo saka imimi masvika papoindi yekuti maada kutengesa imba makadzoka here kuna baba hakuna baba ndakavaudza ndakati ndo ndakavaudza kuti baba ndakuparadza chinze yamai yatete tikanzi enda kuparadza semarongerwa mukaita mukati vana tete vamwe vakuru vakanga vari makaenda muri mega here baba vanda kuenda kuna baba ndakatovaudza ndabva kwarari kuti makapagona here ndakasvikira kumba kwavo asi makapagona here kuti munotaura chinhu chedzinza kana muchitaura chinhu chedzinza chisiri chomwana wenyu wamakabereka ndakaudza vanenge vangu kuti takuda kuti chinoparadza midziyo yakasiwa nani naanati ndakavaudza makawirirana here nevanin'ina venyu vacho kuti tamunotengesa musha vakazviziva takawirirana kuti katengesa zviparadzanemabvunzo manje kuti pamakatengeswa imba apa ndamunzwa muchenji vati takatengesa tikati ndopane nyaya makavapa here mari vanin'ina venyu takapa nelisti yacho yakaita se yakanga yakarongwa natevese vanokonfema here doke tiri kuona kwamaster of high court zvakaitawo nemaster of high court yes mari yakaenda kuvanhu vavo I think ndopane problem list yese iri kwamaster of high court doketi riripo rakatokloswa kudara riko mukuru ndinoda kuti muteerere nyaya yemakuva iri kutozoyaleta ndiri kufungidzira kuti vanhu vari kufunga kuti mari yakatengeswa imba ndo yakavaka zvimakuva pane vanhu vari kukomplaina kuti mari maybe havana kurisiva mari ndizvozvo rero ngavabude pachena ndanani bcause kana ndichiitwa nemaster of high court imba yese mutaundi zvinotengeswa zviri aiwa zvese zviri pamadocuments aripo asina kurisiva mari ane complaini ndiani ari kukomplaina manje ndiye uyu ari kulanda ndiye watakatengesera imba manje ndiye akatovana zvese aiwa tichitora imba yatete ndiyo mukuru akatenga haana kuwana bcause akabhadhira mari $18,000 ndizvozvo $18,000 makaisheya accordingly nevanhu vacho vanga vari peri ndizvozvo ndakavapa zvakaitika manje ndikufungidzira kuti munhu ari kuuk ari kunetswa kuti isusu imba iyoyo yakapuhwa iyoyo hatina kudya mari yedu saka munhu yandofunga akuti mukoma handingabhadhari vanhu kairi vanhu vafunga kuti wane mari dzavo ndizvozvo saka imimi mari iri kuhaana kumbondiudza iri mafungira angu mukuru iri nyaya yediki stere ini ndiri kufungidzira kuti produce document revanhu vakabhadhara kufamily handitika but iroro hatitori nguva master of high court makatoda chakati nditi makachibhadharira mari kuti uchipuwa handizvozvo munopuwa chii chacho munopuwa document mozokana ari kudai tomutumira nevamwe vako vari kukombera zvese izvozvo ndakatoita ndaitomutumira ndichitoti tasvika pakati kusvika matransactions ese tazochinjaasi akuchitumirwa nedare bcause kwamuri makamutumira akatadza kukunzwai ndobva iwewe ichiona kuti toita sei nemba zvavatora imba zikanzi imba ichiisa muzita rani iranzvadzi variko ndo vanondisainira ya pane pamatapachaunonava kuti
Tukunzwa kuti shiwani mufanozuka vakadya mari ndo vangane kozereri kudya mari yateta. Exactly. Ndizoso here naye mkuru. Ini sokuona imba yedu yemunhukadzi kai. Zvaifanira kupiwa vana vedu vasikana. Kunzi dyai pfuma yenhemwe yabhumu venyu yapati. Saka ipapa vari kuona. Muri kuwandirana. Ndoti mutaure munhu unodare rinerika riri kubatsira imini. Akadya mari ndiyaifanira kudya here yakapuwani. Ndoda dokumenti iroro kuti riuye. Nokuti ishu iripo ndekuti imba yakanga iri munhukadzi. Pakasiya instruction yake akasiya chiti mari yake inodyiwa nayo. Pavakasiya instruction yavo vakati atete toita zvikanzava imba ndiri kupa iwewe kana ndakupa imba pane vanhu ava unopa ningi nanengi ndo zvavakandoza unomwa ataure dare rineri riri pachena list yaipa vanasikana here kana vanhu nakomana yanga yakasanganiswa nevanasikana yanga ine vakomana nevasikana ndizvozvo muri kugutsikana here mukuru imimi wagutsikana zvekutaurwa nawo kuti imba list yairi kuita mukomana nemusikana kweimimi zvakataurwa nemufi ndo zvinoonwa kwezva munoona zvandafungirawo ndozvokutoti imba yatengeswa vasikana uyai pano ivo vasikana ndovanoziva kuti no takatirana baba wedu wobviswa kanhiri kapisi pomutemo but kana ndikudze mutemo unoti pane munhu anosarudzwa mumwe chete kutengesa chinhu executor ndo master of high court handisiri mutemo wenyika handisi mambo hasi family panosarudzwa munhu wanomuti ndiani wamungafungidzira akatendeka mumhuri so akatendeka kwapanza ndichomusoro vhawe ndichomusoro ine instruction yakasiyiwa naatete inoti chakati ndo zvaunofanwa kuita izvo imba ngaitengeswa yoenda kuvanhu vaya ndo zvakaitika here executor akatsvagwa akapointwa ndindakaita executive property ndimakaita executive property but ndikuona kuti pani pamakafela kuti sei ndiri kudaka ndikuti imi makaberekwa nemunhu aripo wamuri kuti baba makaregerera atete vachikupai basa baba varipo maifanirwa kupiwa basa iroro baba vachiteerera vachidya nokuti nhasi dai tisina dambudziko baba varipo ka zvinoitika mubayiwa pamusoro pakaita chinenge chigumbu naatete ndo zvakakonzera kuti nana baba chigumbu chakaitika chepakutangisa ndechekuti ambuya vakabereka baba vakabva pamusha apa zvisina kunaka ndobva vaenda kumusha kwavo right ambuya vaenda kumusha kwavo atete vakaziva vakati naiwe ndiita seni nhau yaringini yaambuya venyu vikati atete hazvinetsi kwamade kutora amai venyu imimi magara navo kuno kwarai kwamuri kushanda kuno imba munayo zvikanzi zvinoita here kumutorera kati ko zvinoita ndakuti ikodzero inochengeta amai venyu unai muri kuti amai vari kutukwa kwamusha vari kuzoda kupisirwa mba matiresa ari kuitwa cho muri kuti awandisa atingi mukatora atete amai venyu mukauya kuno kwarari zviright atete vakabvuma vakauya vakatora atete ambuya kuno kumusha vakauya kwarari ambuya vakagara kwarai zvokuti vakazotanga kurwara vari ikoko varwara vari ikoko ambuya takanga tichibatsirana natete nchinachoona kuti zvakamira sei kusvikira ambuya vakafa ambuya vafa atete vakandifona kanzi iwe uri kupinda ndiri kubazo kanzi uya kuno uchitungudza amai vashaya ambuya venyu vashaya tobva ndati atete right regai nditati ndipedze basa yanga iri friday iyo vafa nguva yakanzi avafa kuma10 vakakupita kanzi avaisa kumuchaya kati handiri kuwe tobva ndazoona kuti ndikapedza basa ndobva ndamanya regai ndigadzidze izvozvo tobva fona futi kanzi aiwa chirega unge uchaita se uchafona kuenda kumusha mchenji nyaya yakareba ini ndoda document rekugoyo kwakaitwa chi I think ndokuti nyaya ifambike zvakanaka nokuti ndikuona ndakatarisa nyaya yemakuva tichitenderera tichidzoka kunyaya iri kuda kuti mimufambe pane fungidziro kuti iwo nechitsotsi handida kuti ubate munomuka kana bepa rakadai so rauya ndachitarisa kuti mhuri kwamuchenjeri wandesitereke muno vari kukutya
ndinoda kutaura chokwadi. Inini ipapa ndikutoda kukuudza chokwadi kuti vanhu vekumusha kwako vari kutya. Kasi kana paiswa makuva, paiswa imba, pakuratidza kuti pane kuurayana, kana pane kuda kuurayana kuti chokwadi chisabude. Asi nyaya yese kudzokera kuti ngatifambei. Inini handisi mambo wokudhara steering, ndinotarisa kuti chirungu chinoti chinopaniswa execute. Ndizvozvo. Ende isusu madzimambo todzidziswa futi tofanirwa kushanda nemaster of high court nyaya dzinokonzerana master of high court. Iyi nyaya iyi inokonzerana master of high court. Saka ine document rayo yekutengeswa kwemba. Riripo rinofanirwa kuuya nemabeneficiaries aro. Handiti kuti vanhu vagutsikana. Nyaya yemakuva ndiri kuona kuti burning issue mumusha menyu. Uyo wauya naye ndimunyina wako kwa? Uyo munyina wako. Ndabvunza mubvunzo uri straight kuti maizviziva here ndakangonzwa. Uyu zvakaitika. Mira sira mambo. Ndakangonzwa. Haasi kubuda pachena. Kuti uye zvakataurika kasi haana kuti vanhu vazhinji havana kuzova involved. Ndiye akazoita. Ndibate ndoda kukusunungura nekuti kutadza pane zvimwe zvausingagoni kutaura. Iwe waizviziva here? Wanga usingazvizivi. Saka zvinobva zisiya gepi rokuti vanhu vakuti ngatifambei. Ndega kuti ifambei munovhuma. Ndosaka maona ndamira ndati ini ndoda execute. Kandi bepa raexecute. Nokuti musiwo muchaya makawanda. Nokuti kasi pane nyaya yemakuva kai. Hatigona kuivhara. Nokuti vanhu vari kuti uri tsotsi. Tiri kuona nyaya bokosi pakaiswa nyaya dzikalingana kuti imba mari yemba inofamba musha but yakazovaka makuva. Kasi koni kurwara kukuitika ko hakusi kunzwisisa nokufiwa kwacho. Zvinorevei naye mwana wamai? Muchenje zvoreva. Unenge kusagutsikanawo. Iwewe uri posini namambo kana titi mudadi. Zvinorevei naye kugara? Sandatsanangura zvinorevei? Zvinoreva kuti uyu haana kuchena kama. Haana kuchena. Saka ndinokupai kuti muye musi wa19. Haisi issue inogadzirwa musi wa19. Unoya nemabeneficiaries. Muri yenyu hamuna kukwana. Muri vashoma stereki. Besides wakabenefit. Baba ndoziva kuti variko kasava kurwara. Kasi kune vamwe variko notevera mashure mako nekuti ndomukuru asara kai. Mukuru akakura asara kana ngakutonga musha futi anosarira chitsotsi. Parwari vanongonzi ndiani? Tembo mukungwarisa vanhu. Unenge wakutotya kuti manje mabasa ndaita sei? Saka ndizvozvo toda kukuonesa 19. Ndinoda kuti muwe nyaya yenyu hata kuibata nemaso. Zvakutsanangura. Pane vanhu vasipo ndofunga vandikufungidzira kuti vane basa ngavauye vanhu vamwe ukama. Pane akaisirwa Samuel wechitatu. Anobva anzi murume uyu akurambira bhuku remota. Ndakatenga mota yangu munhu ari kunze kwenyika. Ini ndakapiwa basa samambo. Andirambe. Ndinotora kasi ndinoisa futi mudariro. Unodzisefa wega. Wakapiwa mota. Hongu motikari mota. Yogara ipapo wakangoteerera chete. Mambo ndoda kutaura nyaya nekuti mupurisa ndakafa kudzitaura but akanyarara. Ndiyakasunga. Anzi wapiwa mota kuti uishandise, uichengete. Ndofunga pane kakusaurirana karipo handizive. Zvakaitika mubaiwa ndikutaurirei nemotikari? Hapana chakaipa. Motikari yakatengwa kuLondon noye mukomana. Kasi bhuku unaro? Bhuku zvese zviri kumba. Unoona ari kudare musana. Zvese zviri kumba. Iye chandakanetsana nawo ndechoti motikari akazotuma shamwari yake kubva kutora kwandiri akati kwewe ndandikazana ndiri shamwari yake ndakati wondoziva kuti maisenza mese. Kocha ichi chaitika kanzi ndanzi nditore motikari ndinogadzira. Ati wo. Tikagara chibage. Tikachidirizira. Kunozoya vamwaonesa munyongo kuti chinhu chirasi chiipe. Iwe uya nebhuku. Chandakazoramba ndechekuti motikari yeyu chiunzaika motikari ndione bhuku ndiro ndokupai tosainirana pasi kuti motikari yano uyu. Chuya usainira nedare redu. Isusu basa redu ratapuwa manje ndokuti haasofara. Saka isi totako vana mota iriko. Vanyamunhu mungotadza kuwirirana nei. Tapedza nyaya dzanhasi. Munhu wamusa 19 makakwana. Atidi vanhu vanobhuldoza master of high court. Kana ine saying nemba yenyu pakapuwa executor. We just want to see the distribution kuti vanhu vese vaita sei vafara. That is vanhu vari mumhuri menyu havasi kufara. Tapedza nemunhu wamusa 19. Ati vanhu kwamuswakaka zvataurwa munomu atizoda kuona mumwe munhu asina kuuya ku Yo chibaba, yo inonzi Zigo TV. Yes.
Msikanganwe kusubscribe nekushare nekulike Zigo TV. Echo. Hadi nyarare. Munonya vawanza vanhu munoadiko vana kwapinde nyaya dzawo chete. Asi mapurisa idyarana inoita yakati nhasi munofana kubhadhariswa. Ngavabhadhare vana. Okwamchenje ndizvo. Okwamchenje uyai. Imi michimbosumuka imi garai masaiti muri inenge yakati wandei. Okwamchenje uyai. Torai chigaro icho chepaseri. Ai ipapa ndikudzwa. Imi ndimaka mangani. Yoenda uko. Okwamchenje uyai. Nyaya yekutanga ndiye mabhuku emota. Auya. Ndipewo. Pane mamwe asipo mani ngekine emitero apo iyo yamakabhadhara. Tine basa mabhuku acho. Somutero munozoitirani. Iro ramatanga kubvisa ndo bhuku iri. Ndo bhuku racho. Imitere. Iyi mitero mimwe yacho hapana. Ani ndio kamirira murizi. Anofa kukura chuya wega kuno. Jiro rebo. Iri jijere mota. Endesa kumpurisa kuna secretary wangu mabhuku. Wandi kafa ndinanditi. Mamwe acho hapo maningini. Ayo marisitana basi. Chine basa yebhuku yanotangira ipapo. Ini ndachifarira kuti nyaya inatsoroeka nemazvo. Naiti. Taakupinda munyaya yechipiri. Yokunzi sei wakavaka makuva. Ndindizvo. Ndakakumbira kuti anzi makatengesa imba. Imba yakanga iri yaatete. Ndizvo. Ngatitange imba iri yaatete. Ndoda kuona mabeneficiaries acho imi makati ndinotora kumaster of high court nezvakaitwa zvacho. Ava ndana Thomas vakagara pa. Vanotenda vaita sei? Vaona. Ndikufungidza nhasi mamamubuda zvakanaka. Ndakuda dingi. Mawaina zvedu. Ndakatsina kuenda kumaster of high court mapepa angarumba kwangu. Saka ndinofunga kubuda kwakaita mukomana muzukuru andagara naye achienda kuchikoro mustadroom. Akasiya bvisa mapepa akawanda mamwe akapisa. Ndo saka muri kuona mamwe mapepa emotikari asipo. Saka ndandiri kutira kuti nditsvake kuona kuti ndingawana here angakwanisa kuawana. Saka zvakutora kuti kudenge kwakutozenda kumaster of high court manje. Mamune 2 weeks ka. Ndanga takazviita zvise izvozvo. Ndaitofungidzira pamwe ndichawana namba imwe ndanga ndichitira kutsvaka. Vazotsvaka nezomane. Kwete ziromane. Because ndakatanga ndichitopedza nditori nawo. Baba. Nditi pamungabva kuno kunyaya yakataurika panapa ndekuti mambo vachibuda munhu wakati endai munaya nemapepa ane chimiro chakati. Indizvozvo. Ndizvozvo. Ndochinja maifanira kuti amafaitira nokuti makabva panapa tichifunga kuti otherwise amutore time mapepa ayo maifogadzirisa ikoko pane mwana ari apo akataura nyaya yakati shuwa nyaya ikandi yakapindawo aiwa iriko zveshuwa saka iriko zveshuwa mapepa zimanje atoripo kusizwa ndingabhodirinepo munhu yese ndekwamchenjere makawana mari makawana mari here makapuwa mari 1000 sisi makawanawo alright ndechipo chimwe chete umwe akapuwa ndiani makapuwa mari 1500 alright komwe futi ndikuda kuti pesa apaite kuzi mapepa anoratidza mari yakavakwa munhu nyaya itofunga kuchenesa murume andizvozvo ndaona vairi pa18000 ndizvozvo pane mumwe asi pari kurwara makapa vangani amuchenji ndakapa inini vanina 2 hanzvadzi nani kwa dai manyora pasi kamuchenji tingarambe tine nyaya ingaite manguva irimo no till 5
pamusoro yamuchenji ini shandokona tokona kubatsira dare riri kuti ipapo tiri kurumidza kuita muono wakanaka. Amuchenji imi munofanira kuti imi mupatsanure mari yacho. Makangoti ini ndakatora wozi mari yacho kutaura naye ifige 18,000. Saka pamari yatiri kuona vari kumashina vari kuti wakapiwa 2.5. Saka imi muri kufanira kupatsanura kuti ndakatora Thomas ane mari kutenga Thomas. Unostaura wakapuwa mari andichakwangani wapuwa 1,300 ma3 ndapuwa mapepa ndotodza kwanzwisisa taura ngurongo andaona ipapo ndimi muridzo wenyaya ndimi wandaitaura navari kunzi hapana ruzivo kuti ndakauya saka ndati ndigadzirise ndisina kuswatana saka ndatisingadi kuti kusvike nyaya iyi samatotangira kumuonera pano nakumana saka mazoona kuti nyaya inobva uchena kai munhu awaisa marisources ake achibva kunze kwenyika UK yazogadzira nyaya ishi but anyway ingoiteerera chete ndinoda kuziva kuti mapepa awani pandeyaya anachi $300 saka anofana kanzvu yakati inofanira 15,000 yavakanyoresa iyo saka pane kune mari yangu inofana kuuya. Alright, imba iyi wakanzi imba yekuita 18,000 iwewe kasina ubepa rawazobata iwewe wakumana zvezviri wakati tatengesa imba iyi 15,000 pachitwa session ngapa. Alright, batai mukurongo right, nyaya yetu kufamba naye ndikumbira mumwe munhu mumwe chete andinyorero mafigures ari panapa. Pane 1,300 pane 1,000 yemuzukuru handiti, pane 1,500 ndizvo yaThomas handitiozvo 1,300 mukoma muonzani paradza yemuchenji wamumbonji mwapa 1.5 ndofunga aipane ukuru 1.5 1.3 1,000 ndomudike ndinowana kutaura isa inachidzika mumwe ndiyani ava hanza zitakazovapa 1,800 ndatora chikwere chatakati titigadzirisa makazira sei ndakatora 800 futi ndikapanza zandakapa iri yei yatikanga tatora tichigadzirisa imba yakanga yakutotengeswa ndinoda kunzwisisa separator mari as a benefit kubva kumba yatete wakapa mari yakapa 1,000 800 makanga makwereta kuna tete ndambokwereta kuna tete tichanyaya mapepa yezvikwereti because imba yanga yatoenda saka zvikwereti hazvinini ipapo ngataura mwapa 1,000 zvechikwereti ndiwo unozosubstituta mari iyi from 18,000 tifambe tese ndizvo zvitikwirirana indikubvunza nemurumeka ndinoda kupa mukana handikutonga munhu asiri wewe nyaya yatinayo panapa inoda kuti uchene mumuro ndoda kupa mukana wekuti wewe uzvichenure kana uchikwanisa kunyora zvinhu zvako zvese panze zvese panze apo tokupa mukana ozvinyora zvisina mapepa nevanhu vawakapamabreakdown ndineza zvangu zvatakazviita unazvo pepa ndanisina kunyora ndoda kuti uine panze unonyora wodzoka mudare muno wotipa ndizvozvo andizvo zvakanaka naye varume murume uyu timuchenese mune zvaka kana ukadyawo ndakutoona 3,000 ndetsoroye aisi yatsoro ndikandikunyatsanangurendakupamukana ndatenonoibreaka 3,000 iyoyo usandiudzeka indikutira kuti iwo usaite zvinhu nemusoro mako nokumhanya ndiri kupa nguva yekuti unonyora 3,000 yakafamba so
15,000 yakafamba ndakapa ningi ini ndikutoona kuti pana pasa 12,000 something ida ku account wako anditi ndikafamba sei eno ndogara basi unonyora ndinokupa time shomanani 30 minutes ungowapedza panozopinda nedzimwe nyaya yapo modzoka padare bhuku rapo tapedza eno chifunga nyaya yema vanhu kuuya vese avo kungoti unobata stereki anobata kwa anobata anovaka makuwasira vamwe musingazivi handina kumboita zvazvakafana chena imo ndaipanze unobatsirana Zigo, platform inonzi Zigo. Ziggy. Izigi yakawedzerwa ka O. Alright, Ziggy. So woko Zigo. ndari wana tuzira ndio breakdown yetu bachikere chibvise bachikere nyamuchechi chiriseiko shamani chisa bachikere ndanganda ngoti ayo ndangoti batisa yagara kupei shumba babate zvaoza Alright, pana vandunzi breakdown ema debtors. Vanzi almost MOC, ndemachi? MOC chi? Message of court. Ma debtors. What Uzimba yakanga yatoiswa kuma debtors kuti chito. Vabata 8,300. Anditozo. Ha? Ne ma debtors vale vanotora zvikwereti vaya. Oh, 3,800. Anditozo. Ora ndio yakabatwa. Ivo wabata shamani 3,800 ndio mare message of court jimba yenda ndikabvisa ma debt collectors ndakabvisa pamari atikapiwa nomuningina yazvitenga. Alright, paita town council unpaid rates $2,000 paita steward change ndimi 2.5 minimum change ndimi mudzimai wangu 2,500 mudzimai wenyu ndiyayichengeta tete nokwa wachiri vachirwara Keith Paradzai apo 1,300 Miss Sheila change $1,000 transfer fee 1.7 and each 5% or 10%. handishasa zvangu kuti percentage ichienda muzita rehanzva dzedu kwete hanzva dzedu manje wakanga atitiisire manje wakaisira mari kana wakaisira imba wakaisa imba manje paita Israel kuti maloja siya yekuti $800 Israel ndiyanga neiseti achiita no Israel ndiyakanga ari kurwara saka takanga tamutsvagirawo munhu anomuchengeta ipapa zvinobatya kuhospital $800 saka anga ari nesi aid wake amai miyambi makavadzorera $800 takavadzosera $800 pamari ipi yatakanga takwereta tichiendesa uko ndofunga izvo zvandidespita handizvizivi ini ndati manzwa vanhu vese vakabhenefita mari pane vanhu 6 vakabhenefita muone rangu 1 2 3 4 5 6 membe mutadzokorwa amamiyamba munokwadzokerera amamiyambi makavadzorera mari yavo saka muna kwadzokerera kuti sui paid chikwereti $800 saka tiri kuwadzokerera saka vanhu 6 ndovakaita sei vakaona mari magutsikana chakupedza nyaya ndiwo vandikapa ndiwo vamukapa $5,000 iri mumba make 1,300 kuna uyu 1,300 kuna uyu kuna 1,000 kwauri handi ndiani Paradzai 1,500 na Sheila wakadaro
ndizvozvo taisenzesa mari yataibata taisenzesa yakanga yabva kune mukomana zvitauraandakunzwisa pana nemubvunzo here taura shamani iyoyo aine interested but ndiwakawina property handizvozvo but I don't think izvi nokugona zvikwesena izvo because yako iwe mari wada kuzoti yashanda sei chete zvizhinji zvatine nazvo avakanditaura tichitenga imba vakati iri ana tete vati imba ngaitengese vawane mashares avo vari vapenyu nyaya yekurwadziwa kana atete vasipo atete chaivo handaziva baba aipa hapana amai mukadzi wamadyembusi ndo vatete vachipa ndo vaifana kutozopa vana vaihanzvadza ndo mudhara baba vasara hapana chavakawana kutoziva baba vari pavo baba mudiki hapana aiwa ndazvinzwa but kuti isusu ndo zviripo iwewo kweseni yako ndokuti kosei vamwe vese vakazodya atete asira vadistribhuta mari ndo mubvunzo wako ndo kumba kwenyu unogarira pasi ndafara kuti mese muripo chipindoda kuti musakanganwe pamuchataura nyaya kana maakumusha kuchengeta kwakakosha kuchengeta munhu achirwara kwakakosha vanhu vazhinji vanotaramuka kana munhu arwara ndanzwa panzi mukadzi womumwe yakapuhwa 2000 ndaona vanhu vati zvinoreva kuti vanhu muno dzimwe pfungwa ipapo kuti ndofunga da kuisa mari mbamani kuchengeta varume kana munhu arwara zichinji kutamba nacho rudo batsira wepapandoda kwekuchengeta zvakaitika kurwara kwaita tete hakuna munhu aimbouya kuzondiona kana pese pakafa tete papo hapana kana munhu akambotipo kana sendiri kuti batsirikanai parufu atete vashaya hapana ndaifona kuno kumusha kuno atete vashaya kuno tazvinzwa atete vashaya kuno tazvinzwa muri kuuya here hapana whoever aizouya kuharare hakuna aindisira kana dhora munoziva rufu romutauni kuti rinorwadza sei hapana aindisira kana dhora rekuti mukoma matenga kofi mutenga chikafu chomukoma chamutenga pano panyaradzo zvese ndaiita hapana aimbouya zvese ndaita nomukadzi wangu nomwe munin'ina wangu ari muno parazai vaiuya ndakunzwa chamani mubvunzo wangu ndokuti saka uri here mudzimai wako haachabhadharwa kana akazofa manyire ngatirege kujamba chivanhu chichagara chiripo mubvunzo wangu ndokuti uyu mudzimai wako adya 2.5 zvabuda mudarimani maabushu kasana vakasingazvizivi paanoti d unoreva here kuti mweya wakazodzoka ukati ndakachengeta atiti nokuti zvichaitika hapana ende vakatozvitambirawo zvakanaka rega ndikuudzeini zvazvinoita chivanhu ini mazira angu inini I'm not disputing nenyaya ye 2.5 ini handisi kudisputa 2.5 nekuti chivanhu chatinofanira kuzozadziswa mumba ichangotengwa kana muchiita kana vazukuru vangu itengei mombe ita se nokuti chivanhu chichada kuti kana uchinotora 2.5 iyo uchibvisa mari yemombe uchitenga chiombe ronzi kuchengetwa kwakaita atete ngazviitwe izvozvo ngazviitwe handidi kubhabhadzira nekuti imari ayo haina kuwandisa anozotekawanisa ndivava dai maiziva maiona zvaitwa ikoko nzwisisa aiwa ndikupanzisa wacho sabo ndinoda kunzwisisa iyi nyaya iyi inini kwandiri inini yandiitira zvakanaka changa chidiwa breakdown andizvozvo zvamuchaita kumba kwenyu handinei nazvo kasi handidi botso nokuti zvinhu zvakaitwa pajekerera agona kunyora imi mukanga mune maquestions chine mugara pasi semhuri changa muchida mabreakdowns handizvozvo ndofunga inini iyi nyaya yapera taura hakusi kutenderedza inini hangofatidza hangu ndakazvimirira mapedzera muno handifuzo ndingade kusangana nevamwe nokuti kuti ndigare kuno pane reason yekuti ndagarire kuno inini ndauya kakawanda kuno ndichirwara kurwara kwangu nyaya ine mutumbi pasi ndauya kuno hakusi kuda mari yakaparadza ndiri kurwara ende pane vanhu vakonzera izvozvo saka
kwakabatwa vanhu vane property dzavo vakandocheka kwavanochengetera vanoti pane zvimwe zvakashota zvakabatwawo zvitaureka. Pane chimudende chakabatwa chainditunga uyu. At the same time mota yangu yavanga vainayo yanga ine mushonga pamasiti. And pachakabatwa zvanzi anga achida kutora mota yako. Ivo vanotoziva vairambira bhuku rangu. Kana mati ndiri kunyepa ndinoda vanhu vese. Aiwa, taura chamani. Ndoda kupiwa munhu tidzokere vakanzi ngavauye but ndakatadza kuti ndivashedze nekuti ndakauya pachiwande ndichirwara. Ndikagoenda ndikabodzoka futi ndichirwara. Vakanzi ngavauye ndikaenda ikoko. Rega ndikupedzere muzukuru wangu. Ndaona nyaya iyi ndaiita. Uyu murume uyu mese muri matsotsi kamagara kuseri uyu. Mirako change. Vanhu vese vari kuona vazukuru vangu vari kuseri uyu matsotsi. Uyu ndiye tu arikushandiswa tashami. Asi nyaya yese ndikuziva kwairi kuenda. Pada kuti nditifambana. Kunyepere. Vanhu vese vakauya kuzoona kuti titifambai nokuti vari kuti mambo hausubata chaipo chaipo. Iwo mari idzi kuti hadzakufamba munhu. Mafambiro hadziri kuita iwewe zvikuita kuti atete vari kuya kuhope kwako. Ndizvozvo sezvakataurwa nauyu. Vari kuti mudziyo wangu unogova zvakanaka. Kasi ndaona kuti vana vava vakadya vana kwamuchenjera. Kasi wabvabusa kuti urwere hwacho hwaupi. Urikuba uyu nganze ngaweka. Ndokanodzi ngavauye. Ivavo meaning iwewe uri kuti mukoma ava ndovakuzviita here sematauriro azvakaitwa iko ndivo vari kuzviita nokuti ndikutorwara ndapedza nosumuka uya pano iwe chiuya pano chiuya kuda kubuda wachigara ipapo ngawe munina ungagara ina handina dambudziko neyo handina kana chandinacho kana wata aramba ngawe agara apa tinofamba sei kana aramba chinzwisai ini ndaitoti ndikuita zvokuti munina ukaiwane zvitairai Thomas mkuru apa ari pasere penyapa ndiani panapa apa paradzai imi mene munofamba musandinyadzisika nyaya dzese dzimutenderera mukumanangana izvi ndaita zvaperera akafamba akavaka sei makuva musandibvunze inini ende munofamba musandibvunze nokuti mubvunzo wevanhu makuva aifanwa kutovakwa kunyepe makuva ainge achifanirwa kuva kwamubayiwa takata tokumiraka iweweka iwe uri tsotsi iwe uri tsotsi chimbomireyo ndati inini nyaya dzese dzamukandipa imimi dzamukanyora dzemurumoyo dzinongopera chite kana paradzai manonoudza baba venyu ndozoti vari kurwara munovaudza kuti hanzi namambo tifambe semhuri munokliya nyaya yemakuva munokliya urwere hwemumusha menyu kuti uri kukonzereswa nani zvinoyo zvamukanyora pamasamoni zvokunyepa muchida kubata murumoyo zvokunyepa maingofunga kuti musha medu murume atofuyisa aiwa haurambeka kuda kucheneswa ka iwewe hanzi watofuyisa indakunyora samoni rangu chiteerera ka hanzi watofuyisa vese akutera kwasiwe last week uyo ndeshumba vari kunyepa kuti vamuonera panapa matsotsa munhu haana kungonyuka sezvakaiti atashamisika moshamisike chiko ende munofamba zviro kudai musi wa2 munhu mupurisa akaita nyaya indiani panoda chitopota chinotaura nemweya kana masukiro anoziva hatichada kungodhumira panapa chitopota chinotaura nemweya tanchiona kuti musho weko bosi pane vamwe vaprofite kuti vanhu vakabva muromo vari kungozongodzoka achidza hapana chabuda uyu anenge aida kudzokera kubasa vanogona kungoenda kwakabva musha wabva mai manje apo woendoita se weitiwa endai asi ndozoda kuti mupinde nzvimbo 2 kana 3 sumukai musi wa2 moningirika uyai kusero usangana nemunhu wake mesi tikaweste nguva nyaya yakapera kudhara mchenji uyai kuseri musemubvunzo yenyu mukuseri muna mama manzwa mesi semhuri anoroya neasingarowe mesi kukudai kuseri tipenyai nowani zakudhara hapasisina